Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu yanhasi nemusoro wenyaya unoti nyasha hadzidi kuchipiswa. But kudini? Nyasha hadzidi kuchipiswa. Nyasha dzekuti grace. Yeah. Kuchipa unokuziya. Pesa cha chinhu chenhando. Asi alright atipinde muchidzidzo. Rega zvichakujekera tichifamba. Ndida kutoita mubvunzo wekuti pane ari kudzichipisa. Right, airegera zvigo. Asi muri kureva nyasha dzatakatoitirwa naMwari. Idzo dzekutofirwa naJesu pamuchinjiko. Hadzidi kuchipisa. Asi ndo dzatiri kutaura. Ndo dzatiri kudzidza. Atipinde muchidzidzo. Rega tiende kuna 1 John 3 pavhesi ya4. 1 John 3 verse 4. Mumwe nemumwe unoita zvivi anodarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Panapa pari kutsanangurwa chitema. Okay. Handiti wasvona. Saka pari kunzi chitema kudarika murayiro. Transgressing the law. Right. Chitema kana kuti tingati kutyora murayiro. Breaking the law. Kana kuti kurarama zvinopesana nemurayiro. Going against the law. Ndo chitema. Ichi. Ndo matsanangurirwa achiri kuitwa panapa. Very clear, Pastor. Zviri clear guys. Zvakajeka izvi. Right. Rega unzwe zvakare amwe matsanangurirwo anoitwa chitema kuti chi kuna James 4 verse ya 17. James 4 verse 17. Naizvozvo uyo unoziva kuita zvakanaka akasazviita iye une zvivi. Wanzwa pari kujeka. Munhu anoziva zvakanaka zvaanofanira kuita oregera kuzviita, munhu iyeye ari kuita chitema, ari kuita chivi. Mungapese muenzaniso. Unoziva zviri correct zvinofanira kuitwa, zviri kudiwa naMwari kunzi uite, asi iwewe wozvimisira kusadaro, kusafamba sezviri kunzi naMwari panyaya iyi. Munodai muchidai. Handiti wazviona. Tingapa muenzaniso, pane mumwe muenzaniso uchanobuda patopedza chikamu chinechi. Ndichazonokuverengera vamwe vakomana 2. Vakaenda pamberi paMwari. Umwe achiita sezvakazvarayirwa naMwari, umwe achiita zvemusoro wake, akatobva ipapo ane chitema. Uchaona. Uri kuziva kuita zvinofanira kuitwa zvakanaka, asi worega kuzviita. Chitema. Kana kuti kutyora murayiro. Mutemo waMwari. Chitema. Saka madefinition 2 atabata izvi. Iwayo ngaagare. Gara wakanatsokumabata nekuti ndo pachatenderera. Urukuru edu. Enda pana Isaiah 14
pavhesi ya13 na14 toda kuona kunobva nechitema kana kuti kwachakabva nako, Okay. kuti zvakatanga sei kuti chivepo. Okay. Zvinotibatsira nekutipa chenjedzo nhasi, Okay. kuti tingwarire nzira iyoyo. Okay. Isaiah 14 verse 13 na 14. Right. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu cheushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa newokumusoro-soro. Right. Ari kutaurwa panapa uyu ndi Lucifer, Akazova Satani. akazova Satani. Yes. Saka anobvunzwa kuti zvambofamba sei kuti uzodona kubva kudenga, ende wanga uine chinzvimbo chakakwirira zvakadaro. Yes. Wadonha sei kubva ipapo? Pobva panze manje dambudziko parakatangira. Hanzi mumwoyo. Okay. Rakatangira mumwoyo. Now mumwoyo chinhu chinowanzokuvhiringa ipride, kuzvida, kusazvininipisa. Handiti wapabata? Pamwoyo. Waraga tingoti pride. Kusazvininipisa. Ikoko ndo chindima chakaorera pekumerera chitema. Well, it's a fertile ground. Yes. Kuti chitema chimere ipapo ende chigokura zvakanaka-naka. But yakutoita kunge warning kaya muri kupa vateereri. Kuti kakuzvikudza. Kanoda kungwarirwa. Handiti? Iye chinonyanyisa kukosha. Kuzvikudza uku pastor. Iziti kutaura kwako kana kuti zvitori zvinobata zvinhu zvakawanda, because mumwe anogononza anozvikudza because zvaanenge achingotaura. Right. Vamwe anogona kuti ninge anozvikudza because anenge angotaura kuti manje ini zvandakazoita manje, inini ndakangwara manje, ndakazodai ndikadai, zvekuti matauriro akeka unongoona kuti ari kuzvisimudzira. Iwayo maaction. Ayo maaction ayo. But zviri mumwoyo. Pamwoyo ndo unoziva kuti zviri mumwoyo ndo zvinobuda pamuromo. Ndo zvinobuda mumaaction anoitwa nemunhu. Ndosaka mwoyo. Munhu wokuti unonyatsoona kuti anozvikudza even kapfekero kake kana mapikicha anozvitora. Kana kafambiro kake. Munomboona mapikicha ariko mazuva nere? Anotorwa nevanhu, pane zviya zvinenge zvichinzi profile kana kuti status, munozviziva here? Panobuda kuzvikudza pakuita sei? Aiwa, ndiri kuda pamati hanzi action inozobuda kunzeka nekubva pamwoyo. Mapikicha mazhinji emukore uno. Unoona kuti munhu ari kuratidzira zviri iye chimiro. Pikicha inenge ichitokudza kuti handiziwe kudheerera. Pikicha inenge ichitomuratidza kuti handizwe kudheerera, achiratidzira angave chiso chake kana kuti zvakaita structure yake, zvekuti ndafarira pamati action iyoyo iri kuratidza zviri pamwoyo. Right. Hatisi kuda kuti tigozorambidzwa nokutora mapikicha. Saka ndisina kutombotsanangura, asi mwoyo unoda kungwarirwa. Because pamwoyo ndo pakatangira dambudziko raLucifer. Chakazoita kuti adonhe asiye chikundya chepamusoro-soro icho zvakabvira pamwoyo. Saka ndo kwakatangira chii? Ndo kwakatangira dambudziko ikoko, ndo kwakatangira chitema. Enda pana Ezekiel 28 unzwe nyaya imwe chete ichitaurwa pavhesi ya15 na16. Ezekiel 28 verse 15 na16. Wakanga wakakwana panzira dzako kubva pazuva rokusikwa kwako kusvikira kusarurama kwawanikwa mukati mako, nekuwanda kwekushambadzira kwako vakazadza mukati mako nokuita nesimba ukatadza. Naizvozvo ndakakudzinga pagomo raMwari ndichiti uri chinhu chinomhurwa. Ndikakuparadza iwe kerubhu raifukidza areka, ndikakubvisa pakati pemabwe emoto. Uri kuona zvitaurwa panapa? Wakanga wakakwana. Yes. Kubva musi wawasikwa. Yes. Kusvikira kusarurama kwawanikwa mukati mako. Kureva kuti kubva paday 1 recreation Lucifer anga ari right. Yes. Dambudziko rakazouya pawanikwa kusarurama pamwoyo. So can you confirm pastor kuti Mwari achisika there was no sin? Pasina chitema.
papasina zvinhu zvese zvaigara muchechetere, because pfungwa inenge iripoka haibve mubhaibheri but inotaurika stereki even panenge pachiitwa mafaro, pangava pari kunwiwa doro, kunzi aiwa munofanira kunzwisa kuti iye Mwari ndiye akasika rima nechiedza. Mukuona kwaya kutungamira pfungwa yacho kuti asungunuka ari murima. Aiwa, ada kunoitungamira kuti ndiye akasika zvakanaka nezvakaipa, kuti asungunuke mukuita zvakaipa zvaari kuita. But ndafarira kuti bhaibheri riri kuburitsa kuti Mwari achisika everything was perfect. Kusina rima, changa chiri chiedza, asi rima rakatangira mumwoyo. Marusifa. Thank you, Pastor. Saka ipapa nesuwo tinenge tichitopuwa chenjedzo kuti tingwarire zvinomunyuka nemumwoyo, because mwoyo unogona kusvibisa munhu wese pamberi paMwari. Okay. But kunze achionekwa asina mhosva. Kunze anenge achitoonekwa ari correct, asi pamwoyo ndo pane nyaya. Saka mwoyo zhinji inoda kurindwa. Sechenjedzo yamataura. Mirai nditaure nevateereri. Vateereri, Mwari vanoverenga mwoyo. Action ndo dzinonyanya kuonekwa nevanhu. Ngatingwarirei zviri pamwoyo. Even patiri kutoita chidzidzo chinechi, munhu imbozvinzvera kunyatsoona kuti mwoyo wako wakanaka here pamberi paMwari. Mwoyo kazhinji tese tichifunga kuti tikuita zvakanaka pamberi paMwari, tinogona kuva tiine mhosva, Mwari ari kuona zvitema zvega zvega. Atifambei pasi. Tinoda kutenda. Tiverengerei pana vaRoma 5 verse 12. Now taona panapa kuti origin. Tanzwa taona kwakabva nechitema. Yes. Chakatangira muna Lucifer mumwoyo make. Yes. Ndobva azopandukira Mwari, ndobva anzi Satani. Asi zvakatangira kudenga. Handitika. Handei pana vaRoma 5 verse ya 12. Romans 5 verse ya 12. Saka zvivi sezvazvakapinda munyika nemunhu mumwe, nerufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Now panapa ndoda kuti tingotora pfungwa yekuti chitema tanzwa kuti chakatangira kudenga. Yes. Chichitangira mumwoyo maLucifer. Yes. Osopandukira Mwari. Asi pano panyika chiri kunzi chakasvikopinda nemunhu wani, Adam. Handiti zvakaitika. Right. Chii chakaitika? Akadya muti waakanzi naMwari usadye. Handiti wazvona. Saka murayiro wakanga wati muti uyu musadye, musaubate. Adhamu achibva audya. Okay. Saka pachkorwa murayiro kapo. Pabva paita chitema. Right. Handiti wapabata. Saka ndo mawiro akaita chitema pano pasi. But Romans yabva yati hanzi chiri kuita wani kunge chitema ichi chakauya chakabereka rufu. Izvozvo zvichajeka kumberi kwatiri kuenda. Because papa panzi rufu rwakabva rwapinda. Uchanozviona zvichanojeka kumberi kwatiri kuenda muchikamu chinoteera. Asi apa tatoda kuti tingobata pfungwa yekuti pano panyika chitema chakapinda nemuna Adhamu. Ndizvozvo. Atyora mutemo. Ndizvozvo. Kudenga chakatangira mumwoyo maLucifer. Saka akazvinyengera mumwoyo. Asi panapa Adhamu akasvikovhiringwa nekuona muti wanga uri kunze, wanzi naMwari musadye, ndobva audya. Murayiro wachkorwa. Chitema chabva chapinda. Yes, Pastor. Handei pana Hebrews 11 verse 4 mubva maiverenga pamwe chete naGenesis 4 verse ya 6 na7. Hebrews 11 verse ya 4. Nekutenda Abheri wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kuna chaKaini, akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama. Mwari achipupurira zvipo zvake. Neiko kutenda iye kunyangwe afa hake achangotaura nazvino. Genesis 4 verse 6 na 7. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka ungafare here pachiso chako? Kana usingaite zvakanaka, zvivi zvinokuvandira pamukova. Zvichakutsvaka asiwe unofanira kuzvikunda. Mambe muchiti toda muenzaniso. Wekuti ndepapi, because tanga tati isusu definition yechitema kutyora mutemo.
ndo yataurwa nebhaibheri. Yechipiri kuna Jakobho 4 yenge yati ukaziva zvakanaka ukasazviita wava nezvivi. Saka ndanda kukumbira kuti pane muenzaniso here wokuti tinganyatsoona kuti sekuita sei kwekuti uri kuziva zvakanaka zvoda kuitwa worega wobva wanzi une zvivi. Now muenzaniso wekuti murayiro wati usaite iwe woita tauona panada. Now pavana vake 2 Kaini na Abel pane imwe pfungwa iri kubuda yekuti Abel ari kunzi nekutenda nefaith. Abel aitenda muna Mesiya aizouya Jesu. Saka kutenda ikoko kwakaratidzika muchibayiro chaakaita, because akauya nemakwai hwai yaakauya nayo achiuraya ichibuda ropa ichipisirwa zvichifanonongedzera Kristu rufu rwake. Why? Because pakazouya Jesu unonzwa John akuti ndiyo gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Anditi wazviona? Saka Abel paakaenda panzvimbo yekunamata akaenda aine kutenda ndobva afadza Mwari. Thank you. Asi Kaini paakaenda panzvimbo yekunamata haana kuenda nekutenda. Anditi wazviona? Saka Kaini haana kuenda nechipfuyo chinobuda ropa. Akatora zvirimwa zvemumunda ndobva aenda nazvo. Hazvinganongedze Kristu. Saka aiziva zvakanaka zvinofanira kuitwa. Vanga vadzidziswa. Asi haana kuda kudaro. Nekuti vakatodzidziswa kuti kuna Mesiya achauya. Saka izvino tinofanira kunongedzera kuuya kwake nekushandisa makwai. Anditi wazviona? Ina handifungi kuti Kaini aive muvegetarian. Aingoda kuita zviro opposite. Nyama aidya, aiti kana oda nyama ainotsinhanisa nezvirimwa otenga nyama. Asi kuti atsinhanise atenge yekunopira. Ungoti akati Mwari ngavandigashire ndakadaro. Saka zvaikonzerwa nekushayiwa faith. Saka ukaenda kuchechi usina faith muna Kristu unonobva ikoko nechitema, because kaitiro kako haunoiti sezvinodiwa naMwari. Panotoita chitema ipapo. Even usinoita upombwe. Because Kaini hanomboita upombwe. But chitema chaakaita manjeka ndechekuti ari kuziva zvakanaka zvinofana kuitwa ndobva aregera. Chitema chaAdhamu akatyora zvarayiro. But Kaini haana kuzogumira pakupa miriwo nechibage. Nekuti chitema chidiki chaunoita chinokoka zvimwe. Akazopedzisira aponda muningina. Saka pana Kaini definition dzese dzechitema dziripo. Kuti kuziva zvakanaka ukasazviita chivi. Aiziva zvakanaka ndobva arega kuzviita vaita chivi. Imwe definition yechitema kutyora murayiro. Murayiro unoti usauraye, iye ndobva auraye. Because chitema ukachiita ukasatendeuka pachiri chinokoka zvimwe, hachidi kugara chega, chinobereka zvakawanda. Ngatimbonzwa kambo aterere. Tiri pachidzidzo chekuti nyasha hadzidi kuchipiswa. Rambai muri pachirongwa. Ungatore akapasi nerufaro raro rwese asindire angu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu
rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kondifata munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu nyasha hadzidi kuchipiswa. Toda kutenda pastor ngatifambe izvi. Tiverengere vaRoma 5 vhesi ya 12 mubva maiverenga pamwe chete navaRoma 3 vhesi 23. Romans 5 verse 12. Saka zvivi sezvazvakapinda munyika nemunhu mumwe, nerufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Romans 3 verse 23. Nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Panapa ndima idzi dziri kuburitsa kuti chitema chakapinda pano pasi kuburikidza naAdhamu. Asi chakazopedzisira chaenda kuvanhu vese. Ndosaka pari kunzi vese vakatadza. Okay. Right. Asi hanzi chitema chauya kudaro chakakonzerawo kuti vanhu vafe. Okay. Handiti wazviona. Nyaya yacho Mwari akanga ataura kuti mukadai muchafa. Sakawo Adhamu nekugashira chitema panyika akagashira rufu. Ida pana James 1 verse 15. Pastor, ndikuenda pamataura. Pamuri kuti rufu kugashira rufu ndoziva kuti panodzamira inini even nevateereri. Nyaya yerufu I think ndo paifana kunyanya kutenderera nyaya yaMwari achitsanangura kuti achaita sei nerufu pastor. Ameno kuti muri kundinzwera hazvisi hazvo muchidzidzo because nyaya rufu soka chinamato chikashaya solution parufu pastor. Saka muri kuti nhaka yakasiyirwa nyika naAdhamu rufu runouya sei rufu. Ndo pandativerenga James 1 verse 15. Nyaya yako ndainzwa yawati panofanira kuita solution kurufu. Uchaona zvichaitika kumberi kwechidzidzo. James 1 verse 15. Zvino kuchiva kana kwarema kunozvara zvivi, nezvivi kana zvakura zvinobereka rufu. Now panapa pane mastages echitema. Okay. But zviri kunzi chitema kana chapo chikakura kusvika pakutumbuka, yes, chinondobereka rufu.
Saka zvazviri kungoreva ndezvekudaiwo Caston. Munhu varaidzana nechitema. Okay. Akararama muchitema. Entertaining and enjoying sin. Right. Okay. Kwaakananga munhu iyeye kurufu. Nekuti chitema zvatakambodzidza kumashure hachiparadzane nemunhu asati afa. Saka chitema basa racho kukukwekweredza kusvikira wafa, chinotoenda neropa. Anditi wazviona? Hachibvi chisina upenyu hwako. Ndozviri chitema. Okay. Kana chichinzi chatumbuka, chabereka, muchero unobuda ipapo rufu. Ndozvachiri. Ndosaka zvanzi chitema chakapinda panyika nemunhu umwe chete. Nerufu rukabva rukapinda ona ipapo. Ifrutu yacho. Ndo zvinhu tu zvisingasiyani. Chitema nerufu rwemutadzi. Matauriro muri kuita kutoita kunge zvinonzi ndo murayiro wacho ndo mutemo wechitema iwo. Ndo zvazvitori. Ndo urongwa hwacho. Alright, ngatifambei pasi. Ngatifambei. Genesis 6 verse ya 5 kuenda pa7. Genesis 6 verse ya 5 to 7. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nekuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Panapa pari kunzi pane nguva yakatekeshera chitema panyika. Chitema kuzara muvanhu kusvikira chaakukashidza Mwari. Zviya zvekuti hanzi munhu pese paaifunga chaaifunga ipapo chitema. Hanzi their thoughts were continuously evil. Right. Pasina break, kana zvinzi continuous kurati pasina break. Okay. Munhu aifunga chitema pasina migano. Kusvikira Mwari nyika yaora. Ndo paakazoti mvura iuye iparara. Izouraya. Okay. Saka chitema nekuti chinokoka rufu. Vanhu venguva yaNoa vakakokerwa rufu nechitema. Uipi hwanga hwazara zvekuti Mwari akanyatsoona kuti izvi chero kutuma ngirozi chaidzo kunoparidzira vanhu ava hapana chatinohwina. Okay. Saka bheta kuti zvazvinodhonzana zvakaberekana chitema nerufu chirega chingotumbuka. Alright. Vanhu vachibva vafa. Handiti wazviona. Chiverengai pana Genesis 6 ipapoka. Muverenge vhesi ya 8. Mubva maverenga neGenesis 7 verse 23. Genesis 6 verse 8. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Genesis 7 verse 23. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvikaparadzwa, zvaiti vanhu nezvipfuyo nezvinokambaira neshiri dzedenga, zvikaparadzwa panyika. Noa oga akasara, nezvekenge zviri muareka naye. Iyo Genesis 6 verse 8 inoti, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Right. Noah akawana nyasha pamberi paJehovha, pamberi paMwari. Saka uri kuona chii chiri kuitika. Right. Ichida kunyatsoteerera. Lesson iri kuti vateereri, lesson iri kuti nyasha hadzidi kuchipiswa. Right. Taura itizvo pasi. Uri kuona zvaitika panapa. Chitema tanzwa kuti chakatangira kudenga. Right. Ndobva chapinda panyika. Ndobva chauya panyika naAdamu. Yes. Asi chakabva chananira kuvanhu vese. But chitema pese pachinenge chiri chinoberekana nerufu. Yes. Pachinonzi chatumbuka muchero wachinoburitsa rufu. Right? Saka ndobva taona muenzaniso wevamwe vanhu vakaita chitema kusvikira Mwari ati mukombe wevanhu ava wazara. Vanhu venguva yaNoa. Vanhu venguva yaNoa. Yes, pastor. Tiyatsoona kuti because ukaona pfungwa
dzasviba zvekuti masikati neusiku chero nekuhope munhu anenge achingorota chitema. Mwari vachibva vati aiwa ava chiregai vaita seava vaparadzwa. Asi pobva panzi manje pageneration iyoyeyo Noa akawana nyasha. But kuwana kwaakawana nyasha kunorevei? Verse 23 yaGenesis 7 ndobva yati pakafa vanhu nemhuka dzese, Noa akasara. Ari muareka. Right. Saka kana zvichinzi Noa akawana nyasha, kuwana nyasha apa zvinoreva kunzvengeswa rufu. Ndizvozvo. Handitika? Ndizvozvo. Saka kana pachitaurwa zvenyasha, nyasha dzinoti panga pachifanira kufiwa. Right. Asi nyasha dzinosvosudurudza rufu. Okay. Dzosiya munhu ari mupenyu. Dzokororai. Pari kufanira kufiwa. Right. Handitika? Asi nyasha kana dzichiuya dzinosvikopinda pakati peari kufanira kufa. Handiti wazviona? Dzosudurudza victim. Dzosudurudza ari kufanira kufa kure nerufu. Ndo mashandiro anoita nyasha. Ndo nyasha idzodzo. Saka kana Noa achinzi akawana nyasha, kureva kuti akamiswa kuti arege kufa. Pabata. Handei pana Genesis chapter 5. Toda kuverenga ndauti Genesis vaRoma chapter 5. Toda kuverenga verse 1, toverenga verse 2, toverenga verse 15 kunosvika ku19. Tiri pafungwa yenyasha iyoyi. vaRoma 5. Romans 5 verse 1 na 2. Naizvozvo zvatinoruramiswa nokutenda ngative nerugare muna She wedu Jesu Kristu. Watakawana naye mapindire nokutenda munyasha idzi dzatinomira madziri. Ngatifare netariro yekuona kubwinya kwaMwari. Verse 15 to 19. Asi chipo chekungopiwa hachifanane nekudarika, nekuti kana vazhinji vakafa nekudarika kwemumwe, zvikuru nyasha dzaMwari nechipo chakauya nenyasha dzemunhu mumwe, Jesu Kristu, zvakawandira vazhinji. Uye chipo hachifanana nezvivi zvemunhu mumwe wakatadza, nekuti kutonga kwakauya nemunhu mumwe kuti vapiwe mhosva. Asi chipo chekungopiwa chakauya nekudarika kuzhinji kuti varuramisirwe. Nekuti kana nekudarika kwomumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe, zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nekwechipo chekururama vachabata ushe paupenyu nomumwe iye Kristu Jesu. Naizvozvo kutonga zvakwakauya kuvanhu vose nekudarika kumwe kuti vapiwe mhosva. Saizvozvo nokururamisa kumwe chipo chokungopiwa chakauya kuvanhu vose, kururamisirwa kwoupenyu kukavapo. Nekuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi nekusateerera kwemumwe, saizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nekuteerera kwemumwe. Panapa pari kutaurwa zvaJesu apa. Hapasi pari kutsinhanisa Jesu naAdhamu. Matauriro ari kuitwa. Adhamu ndiye akaita kuti chitema chiuye panyika. Yes. Ari one. Ndobva chaenda kuvanhu vese. Right. Ndobva zvanziwo. Jesu ndiye akaitawo kuti nyasha dziuye panyika. Right. Ari one. Alright. Zonhanhira kune vese vanoda. Sekunge here kuti Jesu ari kusvikopinginura zvavambwa nekuna Adhamu. Kuroyonora. Handiti wazviona. Because ndima dzacho dzanga ichiti honai zvakakonzerwa neuyu, asi honai neuyu. Right. Honai zvakakonzerwa neuyu, asi honai neuyu. Okay. Saka Adhamu ndiye akaita kuti chitema chipinde panyika. Ndobva chauya nerufu. Ndobva kwaonekwa kunzi munhu kuti asafe panotoda nyasha. Nyasha ndobva dzauya dzikazadziswa nekufa kwaJesu pamuchinjikwa. Saka izvozvo ndo zvakasvikomira pakati pemunhu nerufu. Munhu achibva anzi kana watenda muna Jesu hauchafi.
Ndinotaurwa kuna John 3:16. Mira ndikuona muruda kunanzi. Pamuri kuti nyasha hadzidi kuchipiswa chidzidzo ichi. Ameno kana ndiri correct munondibatsira zvauya mupfungwa mangu. Kazhinji panotaurika nyaya yenyasha. Kana kuti mukandinzwa ndichingoti tingori munyasha. Aiwa, praise God, tingori munyasha. Kazhinji ndinenge ndichida kuratidza kuti ndazotenga motikari yayi. Ndazopasa maexams angu. Handisi kuti Mwari abatsire ipapo. Ndimwari anotobatsira pati nepamakutaura nyaya hombe ikai. Ndiri kuona kunge tinoshotesa matauriro atinoita nyasha. Because iwewe ndiwo ambotanga nekuti even munhu akaonekwa mazuva ano akachena kudai unzwa chuwi inda kuchena kudai anongoti dzingori nyasha. Right. But dimension iri kubuda mubhaibheri manje kai iri kuratidza kuti chinhu chikuru. Nyasha dzakakura dzinondodarika hembe nekutenga mota. Ndo zvandiri kuona. Because dzinondomira pakati pemunhu nerufu. Kuti ndiwonga uchitiwo zvekunamata zvofanira kuunza solution parufu. Alright. Solution yacho yakaunzwa naJesu. Ndo nyasha idzodzo. Verenga 1 John 3:5 unzwe. 1 John 3 verse 5 unzwe. 1 John 3 verse 5. Munoziva kuti iye wakaoneswa kuti abvise zvivi, maari hamune zvivi. Saka chakawira Jesu ndechekusukobvisa zvivi, nekuti chitema chikaramba chiri pamunhu chinoita kuti afe. Saka kufa kwakaita Jesu manje anosukobvisa chitema. Handiti wazviona? Zvitema zvatakatadza zviya, ukatenda muna Jesu anobva azvidzima. Saka hapana chicharamba chichidhimanda rufu rwako iwewe. Pastor, confirm kuti ndo zvaakainga. Ndo zvaakainga izvozvo kuti stipinde. Ndo yanzi kuna vaRoma 5 isitakapinda munyasha kuburikidza naJesu. Ndo zvaakatovinga izvozvo. But pastor, chindibatsirai manje pastor. I know kuti ndinombogadzirawo zvidzidzo zvakada kudai. Ndichaisa kachirungu. How do we then reconcile pfungwa yekuti Jesu akauya kuzobvisa murayiro? Apa panda kuti confirm zvandaverenga mai manje iri kutonzi akatooneswa kuti abvise zvivi. Saka chaakauya kuzobvisa kastori zvivi kwete mutemo. Asi zvivi kuti zvivepo panenge pachorwa mutemo. Handiti wazviona? Maybe kuti nyaya katsananguriro kandiri kuita kanyatsokukujekera, verenga Exodus 25. Exodus 25 verse 21 na 22. Verse 21 na 22. Uise chifunhiro chekuyananisa pamusoro peareka, ugoisa mukati meareka chipupuriro chandichakupa. Ndipo pandichasongana newe nditaure newe ndiri pamusoro pechifunhiro chekuyananisa. Ndiri pakati pemakerubhi maviri ari pamusoro peareka yechipupuriro. Ndikuudze zvose zvandichakupa kuti urayire vanhu vaIsraeri. Saka ramba wakabata mubvunzo wako kakastori. Tinzwe kambo tosvikotangira ipapo. Asi maunzwa ka? Ndaunzwa. Inini kwamafamba ndajekero. Right. Ndaona udzamu hwenyasha. Especially pakudhila nenyaya yechivi. But pane kutaurika kwandati tibatsirei kureconcile. Kwekuti instead yezvakanyorwa zviri clear izvi. Kuti Jesu akaoneswa kuti abvise zvivi. Zviri kunyanya kutaurika muvatendi. Ndezvekuti Jesu akatowira kubvisa murayiro. Matidobata ipapo tigosvikosungudzira kubva ipapo. Tiri muchidzidzo vateereri chinoti nyasha hadzidi kuchipiswa. Rambai makateerera. Musandipfure tenzi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndipenyiwo wenyu mutsa
nekudawira muponesi inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaiwo moyo wangu kundiponesa muponesi inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muri tsime rangu tenzi zvene upenyu akuchina mubatsiri asi Jesu Ndochema muponesi inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Nyasha hadzidi kuchipiswa. Patanga tiri kufamba nechidzidzo tapedzisira ndine mubvunzo unogona kudaro uri kwamuriwo vateereri wandinoda kuti mufundisi vatibatsire kuti pakati penyaya yekunamata chinhu chaakunyanya kutaurika ndechekuti Jesu akauya kuzobvisa murayiro, but bhaibheri patadzidza ranga richiti chaakatoinga kuzobvisa zvivi. Saka mufundisi ndopandandati tibatsirei tinyatsoona kuti zviri kufamba sei apa. Alright. Because tinotoimba sevatendi kuti taidziwa nepinyasha dzekunziva, tinotoimba nziyo dzekutoti totenda nenyasha dzatakaitirwa muna Jesu. Ndoda kuti mukagona kutibatsiraka zvijeke kuti patinoimba nziyo dziya chatiri kuti nyasha chii. Alright. Mfundisi, ndati muverenge kuna Exodus 25. Papaverengwa zvaiitika kamusanctuary, Right. kuti mu most holy place maigara areka, chibhokisi chiya, Right. ndopataverenga. Right. Mukati meareka hanzi ndo makaiswa mitemo ine 10. Pamusoro pacho ndobva paiswa reed. Raivhara. Raivhara. Reed iro rainzi mercy seat. Right. Vateereri panga pachinzi chifunhiro chekuyananisa, ishona inogona kunzvenga vamwe, but chirungu chinongoti mercy seat. Seat yekugara, SEAT, Right. mercy seat. Kuri kuti chigaro chenyasha. Ndizvozvo. Saka ipapa apa paridha apa ndo paiburukira glori yaMwari. Yoti Z. Uri mucherechedzo wekuti Mwari auya kuzogara ipapo. Ndosaka chichinzi chigaro chenyasha. Okay.
asi muri kuona here kuti mutemo uri mukati uri mubhokisi mukati ndo watyorwa nevaisraeri. Nyasha dzouya kuti vasafe, right? Nyasha dziri kusweta sei? Dzosvogara pamusoro, right? paridhi pakatoiswa ridhi, ndio raibva ranzi chigaro chenyasha. Zviri kuya mupfungwa mangu kuti zvijeko. Waibona kuti kumusha ukatumwa pamwe pawatumwa wasvika titambire kasito titambire, wobva wanzi tora chimugomo chiri papo icho ugare. Munei? Mune zvimakanda zvenzungu zvibheurire apo, wobva wagara. Saka waitsindikira chibhaketi chiya wogara. Handiti wazvoona zvawabheurira uko izvo kureva kuti hazvina basa, asi wawana pekutogara kuti mutaure nyaya yawatumwa. Saka Mwari auya achibva kudenga. Vanhu vari kuita dambudziko nemutemo iyi iri pamahwendefa. Mwari haana kududzira nyasha, haana kusvikotora chibhokisi ichi cheareka okutura mitemo kuti ndo iri kukutambudzai, ochigara akatsindikira chibhokisi chiya kuti ndo dzinonzi nyasha. Apa ndadzamirwa pastor. Wadzamirwa, wazvibata, tsanangura zvabata. Zvatondidzamira. Pamapa example iyoyo zvatondidzamira kuti zveshuwa, nekuti kuold testament Jesu Mwari aidzidzisa vaIsraeri nemifananidzo nemitambo yaiitwa pasanctuary. Zveshuwa dai nyasha dzaizova nechekuita nekusudurudza mitemo, sezvamataura paisaiswa ridhi, zvaikuturwa. Mwari aingokutura matombo acho ari kutambudza vana vangu kuti matombo aya ari kutambudza akanyorwa zvisingagoneke, zvotopera. Ogara kuratidza kuti nyasha dzauya manje ogara akatsindikira. Ndopandidzamira ipapo zveshuwa kuti these object lessons, toti chine shona, toti mifananidzo yaitwa, object lesson dzaiitwa naMwari vateereri pasanctuary, pakuti mitemo ine gumi yaive muareka. Areka iyi yaivharwa neridhi. Ridhi iroro ndo rine vara ratinoshandisa kuNew Testament takuti nyasha. Ridhi ro raitonzi mercy seat. Saka dimension iri kuya chidzidzo iri kuti maybe kuti tiunderstand kuti nyasha idzi dzinonyatsorevei. Tikatanga nadzo tichibva nyasha dzakaitirwa Noah tosvika pamercy seat, toona kuti raive ridhi asi mitemo isina kukuturwa. Zvinoita kuti udzamu hwacho tinyatsoona kuti chinonzi nyasha achirwisane nemutemo. Ngatichidzokerai kwatambotangira kuna 1 John 3 verse 4. 1 John 3 verse ya 4. Verse 4. Mumwe nemumwe anoita zvivi anodarika murayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Pfungwa yandoda kuti tirambe takabata ndeyekuti chinonzi chitema kudarika mutemo. Yes. Handitika? Right. Chienda pana vaRoma 3 takabata pfungwa iyo, uverenge verse ya 20. Romans 3 verse 20. Nokuti hakune nyama ingaruramiswe pamberi pake nemabasa emurayiro, nekuti zvivi zvinouyiswa nemurayiro. Hanzi zvivi zvinouyiswa nemurayiro. Yes. Nemhaka yei? Nekuti mutemo ndo unenge uchiti ukadai watadzira Mwari. Saka ukadzidziswa mutemo, nemamwe manzwi uri kutodzidziswa chitema. Kwete kudzidziswa kuchiita ayo, asi kudzidziswa kuti kudai chitema. Padzogororei pastor, because ndimai yekuti zvivi zvinouyiswa nemurayiro. Zvazviri kungoreva. Pfungwa yakanyanya kubatika muvanhu ndeyekuti mukasangana neminzwa pachivanze, inogona kunzi ihuni dzauya nakastona achizvuva, ndo dzaisa minzwa iri pambapa. Zvekutoratidza kuti pandauya nehuni, huni idzi dzauya neminzwa hazvina kunaka. Saka papfungwa yekunzi zvivi zvinouyiswa nemurayiro, zvinobva zvaita kuti murayiro uvengwe, kunzi hatiude muchivanze uri kuuyisa zvivi. Vhesi riri kunyatsobanzwa pfungwa yacho yakanyanya kubatika muvanhu. Inobva yaita kuti zvinzi saka mutemo hatiude kunoku, uri kutigira zvivi. Chii chiri kunyatsorehwa? Tsanangurai futi, ndanda kubatai, ndoda kuti kuvateererika zvijeke. Zviri kurehwa ndezvekuti ukaziviswa murayiro, kuisirwa pachena kuti kudai chitema, right,
kana zvichinzi zvivi zvinounzwa nemurayiro nemamwe manzwi pakange paine mutemo apa unoti musafambe nepapo ukafamba nepo yamhosva ndizvozvo handiti right. In other words chivi chinobva chanyanya kuoneka thanks kuti murayiro uripo right. Saka ndo basa remutemo kudzidzisa kujekesera vanhu kuti uku kutadza ichi chitemo right. Saka munhu kana aita zvaaita chinoita kuti anzi aita chitema mutemo unenge wati usadai. Chienda pano vaRoma 2 manje uvereke kubva pavhesi 12 kuenda pa16. Romans 2 verse 12 to 16 right. nokuti vose vakatadza vasina murayiro vachaparadzwawo vasina murayiro. Vose vakatadza vano murayiro vachatongwa nemurayiro, nekuti vanzwi vemurayiro havazi ivo vakarurama pamberi paMwari, asi vaiti vemurayiro ndivo vanoruramiswa. Nokuti kana vahedheni vasina murayiro vachiita pachavo zvinhu zvomurayiro, vava murayiro pachavo vamene, nekuti vanoratidza basa romurayiro wakanyorwa mumwoyo yavo, hana yavo ichipupura pamwe chete navo, nezvavanofunga pakati pavo vachizvipa mhosva kana kuvapembedza, nezuva iro Mwari raanozotonga naro zvakavanzika zvevanhu naJesu Kristu sezvinoreva vhangeri. Panapa vaRoma ari kuti kune vanhu vakatadza vadzidziswa mitemo. Kana vaakutongwa mitemo inoiswa apa vachinzi onai mutemo wamakadzidziswa uyu ndo wamakatyora. Kugoita vanhu vakatadza vasati vawana mukana wekudzidziswa mitemo vachangotongwa futi still. Hanzi because pane murayiro wakanyorwa mahana mbavona Mwari pakusika. Hana yemunhu inomudza kuti kwawakuenda uko akuzi correct. Ndo uri kunzi mutemo wakanyorwa mahana uripo usina kuita kutichwa kunze kudai kutyora mutemo. Sekuti here pastor munhu haana umbotichwa kunzi vanhu kana vakarara ukavhura nepawindo pavo wocheka mabagla bus ikoko kuba wotora zvinhu but chinoita kuti aende usiku achinyahwaira achicheuka murayiro uya murayiro uri mahana handiti wazviona. Saka munhu anogona kuita mutadzika atyora mutemo waakadzidziswa right. Umwe anogona kuita mutadzi atyora mutemo asina kuudzidziswa pajeka handiti. Saka tikati isusu mutemo wakanyorwa uyu toti ndatiubvisei ndando uri kukonzera vanhu kutadza kuti chinhu chatinetsa but still kunongosara vanhu vachitadza nevhesi rataverenga handiti wapabata. Saka kutadza hakusi kukonzereswa nemutemo wakanyorwa watichwa because vanhu vagara unongotadza even usina kunyorwa vasina kuutichwa. Saka kutonyora kubatsira kuti zvijekere vanhu pajeka kaipa. Saka sekunge here zviya zvinomboitwa tichitarisa mitemo yepanyika kuti panomboitwa ma-awareness campaign ekuedza kudzidzisa vanhu kuti apa panodai even akasaitwa makampeini aya unogona kungowanikwa uri kurutivi rusirwo rwemutemo but ma-awareness campaign kubatsira kuti zvijeke. Saka kubvisa mutemoka hakubvise chitema hakusiye munhu aamutsvene. Ndo point inoda kuti inzwisiswe right. Tobva taenda pamberi pana vaRoma 3 pa28 toverenga navaRoma 4 kubva pavhesi 1. Romans 3 verse 28 naizvozvo tinoti munhu anoruramiswa nekutenda kunze kwemabasa emurayiro. Romans 4 verse 1 to 4. Zvino tichati Abhurahamu teteguru wedu panyama wakawaneiko? Nekuti dai Abhurahamu akaruramiswa namabasa ake ungadai achine chinhu chaangazvirumbidze nacho, asi haana pamberi paMwari. Nekuti rugwaro runoti kudiniko? Runoti Abhurahamu akatenda Mwari kukanzi kwaari ndiko kururama. Zvino kuno unobata basa mubayiro hauzi
haunzi ndewenyasha asi ndewengava. Now pana pari kuburitswa kuti chinoita kuti munhu anzi mutsvene, Yes. mwana waMwari, kutenda kusingatariswe zvaagona kuita zvakanangana nemurayiro. Nyatsopadzokorai pastor. Munhu akatenda muna Jesu ndouya anga aitaurwa kuna vaRoma 5 kuti ndo dhoo ratinopinda naro munyasha Dzekusudurudzirwa rufu. dzekubvisirwa rufu. Saka munhu akati Mwari ndinotenda ini kuti Jesu akauya kuzofira kutadza kwangu, kuti ndigashirwe pamberi penyu. Kana angodaro munhu iye anobva atogashirwa mwana waMwari. But hapana chaati agona kuita. Kutenda kwaaita muna Jesu iyeyo kunobva kwadzima zvaakatadza zviya zvazviri kudhimanda kuti afe. Ndokubviswa kwerufu mumunhu uyu. But haana chati agona. Haana chaati agona. Mu-ECD. Ndo zviri kunzi manje Abrahama paakatenda akabva anzi akarurama, asi asati agona mabasa. Handiti wazviona? Saka kuve mwana waMwari chinotariswa kutenda. Kutenda muna Jesu ndokupinda kwauri kuita munyasha manje. Handiti wazviona manje? Saka kana watenda muna Jesu wapinda munyasha. Exactly. Chinzwa vaRoma 3:31 manje. Romans 3:31. Right. Zvino tinokonesa murayiro nekutenda here? Haisva, asi tinosimbisa murayiro. Saka Paul ari kubva ati, saka kana tatenda, kutenda zvakuriko kunosvotibvisa murufu, tobve tave vana vaMwari. Saka tochirasa mutemo here? Kukuturira uko. Ati kwete. Hanzi ngatitousimbisai. Nemhaka yeye achidaro, ibva waverenga James 2 kubva pavhesi 18. James 2:18. Asi mumwe angati, iwe une kutenda, neni ndina mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu nekutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu weupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Ko Abrahamu baba vedu haana kururamiswa nemabasa here nguva yaakabayira mwanakomana Isaka paatari? Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa nemabasa. Rugwaro rukaitika runoti Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa, haaruramiswe nekutenda bedzi. Saizvozvo Rakabi chifeve haana kururamiswa here nemabasa nguva yaakagamuchira nhume nekuvaendesa neimwe nzira? Nekuti semuviri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafawo. Panapa James pari kunzi naPaul, saka kutenda muna Jesu zvakunotipinza muupenyu. Tochirasa here mutemo? Oti kwete. James obva ati kana watotenda unofanira kuti uchizochengeta mitemo. Handiti wazviona? Ndokuti chikristo chako chive chipenyu. Saka vanhu manje kana vakati ivo kana watenda mutemo torasa, izvozvo zvakafanana nekuti unoziva kuti dai zvaiita kurasa mutemo pasina nidhi yekuti Jesu ambouya kuzofa rufu runonyadzisa rwepamuchinjikwa. Kwaive kungobheura areka, mitemo yacho yoiraswa uko. Areka yokwidibirikwa ongogara pamusoro yadzatawo nyasha. Saka pachidzidzo vateereri pari kunzi nyasha hadzidi kuchipiswa. Pabuda zvakawanda, asi dimension yandabata inenge yakati simbei inobatsira ndeyekuti patinokwanisa kupinda munyasha idzi kuburikidza naJesu, nyasha idzodzo hadzireve kuti hatichachengete mitemo. Pakaita pfungwa yekufunga kuti nyasha dzasudurudza mutemo, ndokuderedza zvakanyanyisa, kuchipisa nyasha. Nyasha dzemubhaibheri hadzina kumira dzakadaro sechidzidzo chataita ichi. Pastor onekai vateereri. Toda kutenda vateereri. Saka kuti Jesu akasvikofa kuti mutemo uraswe,
zvinorerutsa rufu rwajesu. Yes. Zvakadaro zvokuti unoti zvava zvisina basa paingove nenidhi yekungobeura mitemo yacho yokandwawo. Ndosaka tiri kuti nyasha hadzidi kuchipiswa. Nyasha dzatakaitirwa naMwari kupiwa Jesu kuti azofa panzvimbo pedu ndidzo nyasha. Saka kana tatenda kwaari, kutenda murufu rwake, tagashira nyasha, tasunungurwa kubva pane zvatakatadza, tinobva taavana vaMwari, tochipiwa simba rekuchengeta mitemo yacho zvichienda kumberi. Mwari dai vangatichengeta, kana pachiita mibvunzo ichiramba ichimuka pamwe panoda kuti pajekezwe, tibatei panhare dzinoteera. Zvakare munhare idzodzidzi munogona kubatsirwa mupinde mumagroup, maWhatsApp groups evamwe vari kugashira zvidzidzo every day. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwe otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira